Tinokudokesai mabuja tauya nonhau dzanyasi muso muvhuro zuva rochimakumi mairi noribodzi mwedzi uno hwanyamavhuvhu. Tatiti kunyepei muri kuziva kaa kuti tikarara tikamuka tatosvika kuzuva rosarudzo kuswera kudoka kwamangwanaku tinenge taakutoita kuerenga chaiko nguva kutoti dzaakusvika kuti tisvike kuzuva rosarudzo. Kunochiziwai kaa ipapa kwai mutemo unotiwo mavhoti apresident ndio anotanga kuerengiwa. Akapedza iwayo mamwe ese ozochiverengiwa. Akaerengiwa obva tsikitidziwa panze. Aiwa saraude munhu obva waiteta baushairo rokutora mapikicha kuti zviite zvakanaka. Handei hwendo huno. Rekai tione kuti zvinopera sei. Nyasi wochidiki padande mutande wadoka wari kundoti #imagine if Chamisa wins. Warume pakapakaita kunyangarama. Kaitinenge zviri munhau dzanyasi kwedu nokwamutoko nyasi kwaita kunge kwandengendeka nyika zvaita kuhwadza wazhinji wakatonetseka nokuvhunduka kuti zviri bomboitika baizve asi zvatanda hei. Wamwe wagoti peno makwari ndo ari kudhura heno palibe ari kuziva zviri kuitika. Tiri kuramba takandoimba kuti yawe wanotichengetedza kuti tione Zimbabwe itsva inenge yakanaka pokare nokubudirira kumabuja. Bato roCCC nozuro rakanga riri kuguta roBulawayo kuWhite City wachiitayo rari yavo yokupfika zvosarudzo kuguta iroro wagoreketayo kutoti David Korutati ndiye ari kuda kunzi apinde kuita mutungamiri weguta. Pokare wakatoti toda kutochinja zvinhu kutochinja maitiro zvinhu chaiko. Aiwa rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei. Nyasi uno wabva wandoreketa wari kuFreedom Square kuguta roHarare kupfika pokare nyaya dzokutsvaka rutsigiro dzomarari. Ipapa waChamisa wagotoreketa wakatoti wanhu wese kumaruwa kwese takatoapa mari dzokuti waise wanhu wanoenda koringa zviri kuitika musarudzo mapolling agents pachirungu. Saka palibe chikonzero. Pawareketa izvozvo mufariro waita wanhu aiwa zviri kuningisika zvezvino nokutoti ipapa kana ivo mapolling agents aripo kureketa kutoti zvese zvinenge zvichiitika CCC inonga inodziso ipapo. Pakatozonetsa kutoti kana ivo mapolling agents acho akatadza kuimbika wakakabilisiwa kadhora zvinobva zvanetsa asi tikundoimba kutoti zvinoita zvino. Nyasi rari yavaChamisa ikoko kuHarare yange ine wanhu wakawanda kusanganisira wanaJoakim Chisano pokare nevamwe wokusadhaki pabodzipo kunyange newaChina chaiwo watoendawo koita mureketo nayo waChamisa. Ndipo unobva watoona kutoti zvaakunakidza zvaakubuda siwiti manje. Ipapa Chisano watanda waenda koita akatombokanyai naChamisa pokare waChina wakatanda waendawo koita akatombokanyai naChamisa. Zviri kuningisika kutoti nyangwe wamunangarwa wakareketa kudini asi ipapa munotoona kutoti aiwa munhu iye akuzikana kuti ndiye ari kupinda idi. Rekai tirambe takaringa hedu kuti zvinopera sei. Takandodaro kuringana nosarudzo guru dzaringana nesudzi kwaizuva romusi wechitatu ihorode kamu endai kovhota makadekara kunze kwavanosenza kunzvimbo dzokuti vanofanira kunge vatori kubasa basi. Asi tiri kundoimba kuti makambani anoita tuzvinu oti munhu tanga waenda kovhota moita kuchinjana wamwe vanokasikawo kuuya wamwe wozononokerawo kuenda kuti munhu wese akone kuvhota zviite zvakanaka. Tikuda kuti vanhu vese vakone kuvhota nyika iite zvezvino. ZANU-PF yagoita rari yayo musi womugowerayo kugumisira asi kana tichikunyepai kuti waribe basa nevanhu ava munobva maita kuramba asi munotozvionera megani. Ipapa wamwe wagotoburika iwe wasiyiwa nomabhazi wamwe wakandoti kupedza kupuhwa chokujabva watotanda kutobenhuka kumabhazi avo kutoti taakuda kuenda tikuda pakutotetekera iweyo munangarwa uchireketa. Ndipo unotoona kutoti wanhu wadichiwa waita kudichiwa nazvo pachiriba ari kuzvidaba zvaakufinha asi tiri kuramba takaimba kuti kufinhako kunoita kuti wanhu waende kovhota zvakanaka zvinomutsindo. Ipapa pokare wamwe wakatozobatsirwa nevanhu voCCC kutakuhwa nodzimotika kubenhutsiwa kudzimba dzavo wasiyiwa nomabhazi. Unobva waita kuona kuti unoita kudya nomuseredzero idi zvakaita kunyangara chaizvo. WaChamisa wamunangarwa nyasi waita katombo kanyai kawo
nodalero wawo remakurukota akugumisira sarudzo dzisati dzasvika tiri kundoimba kuti ndoko kugumisira kupinda wachigara imomo wachibva waita zvobasa rehurumende. Tikaiti goramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei, asi ipapa wabva watotireketera kutoti kwai iyo hurumende yavo yagopa mvumo kumasangano anoita zvonhau anoita 23 okunze kwenyika kuti aite zvokuringa kuti zviri kutekaira sei musarudzo dzedu dzinenge dzichiitika dzidzi. Chatonakidza nokushamisa kambani yeAl Jazeera iri pekupuwa hede heno kuti wangu wasi kuda chere kana kuti zvakatekaira sei, asi tiri kundoimba kutoti inyaya yegold mafia ndiyo tiri kufungidzira kutoti yakonzeresa kutoti wareke kupinziwawo muri kupinda vamwe mukuringa sarudzo. Apawo hurumende yedu kuita kwayo kunonyadzisa kwokuzvipfura nopfuti mugumboku kwai ipapapa umwe anofundzisa kuBritain muzvinafundo Stephen Chan kwai adzingiwa abenhutsiwa kunyika yache paanga apinda muZimbabwe. Ndipo unotoona kuti nyika yedu inoita kuti vanhu wasina basa waite kunge vanhu vanobasa chaizvo zvokutoti unosaya kuti tyohoko naye zvabva nepi ipapapa. Heno mabuja zvakaita kunyangara. Apawo Zenzele Ndebele ipapapa kambani yache yoSite Zimbabwe kwai agoburika ari kureketa kutoti kuribe kana kukubana kwevanhu kana kukubiwa kwevanhu kwai kwakaita kunyarara kuno kudekara kuri kuitika munguva dzokuringana nosarudzodzi. Vanhu vese wadokira vanondobvunza kuti kohoko naiwe uri kuzviona bachere zviri kuitiwazvi. Apawo ZANU-PF ndo zvibodzizvo zvavanenge vari kureketa. Heno peno ndiko kubuda musaga kwacho ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zvipera sei. Uko Sevia Kasukwere paaisiwa pakona yokuti abvunziwe kuti iwewe saka uri kuda here kuti Chamisa avhotewe. Wanyepeka vanhu vako kuti vhoterai Chamisa, akati imi ndonovhoterai chero wamavhotera asiri munangarwa. Unobva waona kutoti wangu wakaita kuteya zvisirizvo iwe asi zvinondoburika pachena basi. Ticharamba hedu takaringa kuona kuti zvinopera sei. Wanoringa zviri kuitika kuzeki ipapa wagototi kuri kuita kukubana konzeru chaiko nomasoko nomafoni zvese zvinoramba zviringoringiriri nguva nenguva nokutotiwo zekiwo vamwe wavo vari kuda kuti zvinhu zviitiwe zvakanaka, vamwe vari kuda kuti zvinhu zviitiwe sokare nokutoti ipapapa vari kuoisa dzimwe nzvimbo dzokuvhotera munzvimbo dziri nzvimbo dzowanhu zvakaita mumapurazi mowanhu nokudii muno mumigodhi yevanhu ZANU-PF munei muchindoisiwa nzvimbo dzokuvhotera. Ipapa rekai tione kuti zvinopera sei, asi tiri kuramba tichiringa kutoti vanenge vachimbozviitekaidza sei. Tinoramba takairingisa dziso tichibvundunura zvese zvinenge zvichiitika. Ipapa pokare kwaiwo zeki vanofanira kunge vari kunyepa vanhu zvinofanira kuitika kuita kushishidzira vanhu nokunyepa vanhu kuti mukaramba makamira mukadzingiwa munohamadini zvekuda kundovhundutsira vanhu kuti vanhu vareke kugoita zvisvinu kuramba wakadekara zvavo sopa mutemo zvinobvumiwa heno mabi angu zvakaita kuoma chaiko. Ticharamba hedu takandoringa. Hurumende yedu manyadzo ayo kwai ipapa yagotenga anonzi madhekodha aye mazvuru 50 chaiwo kuti vagotengesere vanhu $15 munhu mubodzi kuti vanozoona iyo TV yavo yoZTV. Shura rekadandi ndati ndazviona baini wari metsitsi nevanhu wava. Rekai tione kuti zvinopera sei. Wanoona nezvokuverengiwa kwezvinhu nowanhu woZimstead wagoreketa kutoti makwiriri anoita zvinhu pagore nepagore aderera mwedzi uno waNyamavhuvhu kuenda pazvikamu 49 kubva pazvikamu 100 nochibodzi kubva mu100. Ipapa kwai 77% from 101% pachirungu. Ticharamba takaringa zvedu. Ipapa makwiriri anoita zvinhu pamwedzi nepamwedzi kwai aderera kuenda kumainasi yochitanhatu kwai kutobenhuka kumasure kutopfuura 0 oenda kuna -6. Rekai tirambe tichiona ipapa kuti zvinenge zvimbopera sei. Asi wagotoreketa zvinorwadza kutoti kwai munhu mubodzi ari kuda mari inoita zviuru 60 ribodzi ano 63 $91,063 $, pachirungu pamwedzi mubodzi kuti urarame zvisvinu varume. Heno mabi angu ticharamba hedu takanoringa. Toringa dziri kuitika idzo
dzomitambo. Highlanders boso yakaja chikwata chobreak rhinos ibva yaenda kuita kugara pachipande chaipo pomutambo yobhora iyi nozvibodzwa zvinosvika 5 chaizvo palibe ari kuteera ipapo. Triangle ikajiwo nomanika diamonds 3 kukabodzi. Shisham ikakwapaidziwa noDynamos 2-0. Hwange ikajawo chikwata choyadha ndakafara chaizvo 3 kukabodzi. Tichiringa dziri kuitika pasi rese mabuja. South African Reserve Bank ipapa yareketa kutoti iri kuziva ba kuti wana maposa wakaita mhosva chere kana kuti papa paita kuburika pachena kutoti paita kuti gutu kunhuwa chaiko rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Asi wazhinji walibe kufara nazvo. Nyaya yoparapara iya iri kuramba ichindopfiriridza wendo huno. Rekai tione kuti inonge ichipedziwa sei. Apa nyika yeSouth Africa yagoreketa yo kutoti aiwa iri kutsvaka kuti nokutoda kutoti vanhu vakawanda, nyika dzakawanda dziuye kuboka rawo roBRICS, kwaiti kuda kuti riingidzire kukura kuitira kuti zviite zvakanaka. Rekai tione ipapa. Apawo China wagotorira aiwa dai BRICS ikabva yatoita ndiyo inopita kumakwikwi noG7. Rekai tione kuti zvinenge zvipera mushechere izvozvi zvavari kuda zvavanozvikona chere palibe ari kuziwa. KuSomalia kwavhundutsa wazhinji kwai dandemutande reTikTok radzimiwa, dandemutande re1xbet radzimiwa, dandemutande reTelegram radzimiwa. Ukaona hurumende yakundoita zvokudzima zvinhu zvakadari ubva waziva kuti manyongori palibe chisvinu kambwa kaasauti. Asi ticharamba takaringa zvedu kuti zvanozvikona chere kuzvipedza zvavari kutandazvi, kana kuti vanhu vanondoramba vachindoita zvimwe zvokutoti zviburike chete zvavari kuda kuti zviburike. Tikaringa paBotswana papa, Thembako Letsile aitapo kare kudadisa, kunakidza nokuhwina. Aiwa tiri kumushuvira tusvinu. Mufana yuyu aiwa anoseza hwache kutiza mhepo zvokutoti vanhu vese vanosara vakaita kuringa kuti chii chiri kuitika apa. Tikuramba tichizvitenda izvi dai zvaenderera mberi. Mukati kidzoka nyasi kanosuvisa, kanorwadza, kanovhundutsa nokuchemedzapo kare. Mason Greenwood kwayadzingiwa kuchikwata choManchester United. Ndizvo wagoita kuti wajiwe nozuro izvozvizvi. Rekai hedu tione kuti achaendesiwepi. Wana Chelsea watoringira ipapa kuti dai watomutora zvawo apo vanenge vari kumutora mahara aribe kana kubhadhara imwe mari. Rekai tione kwazvinenge zvichienda. Tinoramba takandoringa. Ipapa zuva ramangwana, zuva rokugumisira sadzo zisati dzasvika, tinenge tichikunyepai nokuparurirai zvimwe. Tikandoboya mukana tokunyepai zvinenge zvichida kuitiwa pasarudzo. Tikandodini tohata kunyepai nokuramba takandoringa dziso tinenge takaisa pamuroyi. Ticharamba tichikunyepai zvinenge zvichiitika zvakaringana nosarudzo. Tiri ipapo mabuja rekai tidifambe kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.